Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Makadii vazukuru? Aiwa, tinosimba nzi kwakadini kumakumba kwenyu? Kugamuchirai mukati medare rangu nasekuru. Zvino tasvika pamutambo kavapwere vangu. Hanzi tasvika pamutambo uye watakavimbisana. Zvino kupedzisa zvinenge zviri mukati memusha. Hanzi kupedzisa zvinenge zviri mukati memusha. Handizvo upwere. Zvino ndakakukomekedza vapwere vangu ndakati batanai muite senyama imwe chete. Ndakakuudzai kuti batanai muite nyama imwe chete. Chokwadi nanhasi takabatana. Murwire rugare mukati medumba rekwenyu Hanzi vapwere. munofanira kurwira chinhu chinonzi rugare mukati memusha wenyu. Handizvo upwere. Aiwa ndiri kugamuchirai mukati mematare upwere. Hanzi tinokugamuchirai mukati mematare. Zvino nhau yandakakupangirai pamberi pose munayo ka. Hanzi nyaya yese yandakakudzidzisai pamberi peruso rwenyu muchiri nayo here? Zvino maakurwira rugare ka. Hanzi maakurwira chinhu chinonzi rugare. Handizvo. Aiwa ndizvo vapwere vangu. Ndizvo vapwere vangu. Zvino iwe wamarume Hanzi iwe baba, waita chikaranga chako chekuzivisa kwako. hanzi wamboitawo chinhu chinonzi chikaranga here chekudzidzisa dzinza rako kuti sekuru vauya mukati memusha? Ah, ndandisina ndasvika manje. Aiwa vapangire ka. Hanzi munotora hupfu mokanda kuchikuva uku mopira verudzi rwenyu muchitaura kuti tatora sekuru semufakazi pakati pemusha uno. Ndizvozvo chaizvo. Ehe, Ndizvo vapwere vangu kuita bwindu. izvo zvinoitwa nekukasira. Mina kuti sekuru ndobvumira kutaura upedza ndapiwa. Ndizvo ndipangire ka mukana. Ini ndarota ndaita ndauya nzvimbo inei. Saka ndaita nzvimbo ndauya nzvimbo inei ndatedza ndakadai. Saka ndobva ndasvika kumberi uku ndobva ndakonisewa ndaona pakaungana chi vanhu vanga vakapfeka nhembe vakapfeka zvekudhara asi hapana handira ndaziva pavanhu vanga vakagara ipapo ambo nevarume nevakadzi. Ndobva ndanzi tsambuka pano ndobva ndatsambuka zvanzi wasvika kuhama dzako. Vasvika. Ndo hama dzako. Saka vadzimwe ndobva ndaita kunge ndatambirwa nomunhu anga netsvimbo. Zvikanzi waita basa. Ndiwo hama dzako dzese dziri papo dziri pano ndo dzinza rako rese riri pano. Saka ndatambirwa kudaro ndaudzidziswa mazuva ndaudzwa zvikanzi zvinhu zvakatokwana zvakadaro. Matare akatokwana zvakaita sei zvakadaro. Saka ndobva ndazoita kunge ndabva ipapo. Ndakuita kunge ndiri kurwizi kari kuvaka kari kumagadheni aka. Ndichiita kunge ndiri kufamba ndichikwidza nomumagadheni ndomukarikova muye mamune mvura shomanani. Saka ndakuzodzika ndasvika panondiperera ndakuzoti ndakukona kudzika ndazoona mvura iye yawanda yakukukurutsa masora ini ndichifamba nomumvura. ichikukurisa masora marara ichifamba nemvura saka ini ndazotarisa ndaona ah, ndakanuka ndakati inga mvura haina kunaya ko mvura iyo yakawanda iri kubva kupi asi yanga ibva kumabvazuva ichinanga kumadokero ichikukura marara ese ichienda saka ndazoita kunge ndandakabata sheti yanga ndakabata asi sheti yanga neblue newhite saka ibva ita kunge yabvutwa nemvura sheti yeyi ndobva ndakuti ah, sheti yaenda yaenda saka ndazoita kunge ndakumberi kwerwizi kuye kuyi ndichonge ndikudzika norwizi ndakudzoka ndazoita kunge pane mukadzi anga ari mumvura ndiye azomhanya obata chi sheti yeyi ari mumvura muimwe saka abva zangopera zvakadaro Aiwa ndizvo kwevanhu. Ndizvo zvona Chakaedzwa sekuru. kwematare nemhepo isingade chakanaka mukati memusha. Hanzi kufambiswa kwematare nemhepo isingade chakanaka Vari mukati kutendera memusha. kuti musha uchene handizvo? Hanzi vekwenyu vari kutendera kuti musha Aiwa batanai uchene. vapwere vangu. Hanzi rambai makabatana. Zvino iwe muromo mbarume Hanzi iwe baba wepano pamusha. wepano pamusha iwe. Zvino ndakakuringisa pamberi pouso wako. Hanzi kana ndakakutarisa iwe panyama Utano yako. hwako Utano uri hwako. kuchovherwa kure handizvo? Hanzi uri kuchovherwa kure. Ya, ndizvo zvasekuru. Resana rako rakasimba. Hanzi musana wako wakasimba here uyu? Musana ndiri kutorwara kubva tabva kuHarare. Handizvo? Miri yangu haisita mushe. Aiwa ndiri mpwere. Hanzi ndicharifambisa. Ndiri kuzikanwa mpwere. Hanzi ndiri kuriziva iro. Wanzwisa here mpwere wangu? Hanzi wanzwisa here muduku? Zvino handina nhau zhinji vapwere vangu. Hanzi handina nyaya dzinokura nemi. Pakafambwa pakafambwa kare. Hanzi pakataurwa pakataurwa Nhau kare. yemukati memusha wenyu munoiziva. Hanzi nyaya yasara mumusha menyu Ini munoiziva. changu chete kuparadza mhepo Hanzi ni changu chete kupfuudza mhepo nokuchenesai mukati menyama yenyu. nekuchenesa nyama dzenyu. Wanzwisisa here mkwiri Hanzi wangu? mazinzwisisa here vaduku? Ndikuzvinzwa sekuru. Zvino nyama dzamuwa pari. Hanzi mukadzi wako ari kupi? Varipo panze apo. Zvino wakavapangira kakuti muri kuya. Hanzi wakavadzidzisa here kuti pachauya sekuru pano? Ndakavaudza. Handizvo. Vari kuzviziva sekuru. Ndizvo mkwiri wangu. Zvino vapwere vako varipi? Hanzi vana vako varipi? Ya, vamwe vacho havagari kuno, vamwe vari kuHarare. Pana paripo wacho mheno kuti aenda kupi. Zvino vapwere makavazivisa. Hanzi vana vese makavadzidzisa here? Eh, vari kuzviziva. Vari kuzviziva sekuru. Wandizvo zvopwere. Hanzi ndizvozvo vaduku. Batanai mumatare. Batanai muite chirwirangwe mumatare. Murwire rugare. Murwire chinhu chinonzi rugare. Wanzwisisa here mkwiri wangu? Mazinzwisisa here vaduku? Pakasungwa posunungurwa. Hanzi pakasungwa pobva pasunungurwa. Handizvo. Handizvo here? Zvino mazwa anoda kukupangira vapwere. Hanzi mazwa andoda kukudzidzisai. Chandoda kuti ndikupangirei. Hanzi chandoda kuti ndikudzidzisei Ngachiitwe nguitwe kuitwa. chinoda kuitwa nekukasira. Handizvo here mkwiri? Hanzi ndizvo here vaduku? Aiwa ndizvo mkwere. Zvino zvamunoita vapwere. Hanzi zvino zvamunoita imi Munotorera vaduku. jena. Hanzi munotora hupfu Munotorera makuku ehove. mobva manditorera mvura Moisa gwenzi. tobva taisa Mopinda mushonga. mukati meruvato paunoratidza Hanzi mobva mapinda mukati mababa vepano mobva makusha mvura iyoyo. Wanzwisisa here? Ndopanzwa sekuru. Ndokupangirei misi yenyu. Hanzi ndobva ndakudzidzisai rakakwana. Ngazviitwe nokukasika vapwere. Ngazviitwe nekukasika. Kadzisvike mvura. Hupfu huripo kudhara uhu. Zvino ane mazwi ngaandipangireka. Hanzi ane zvokubvunza ngaandibvunze nasekuru. Ini handina chokubvunza asiwo Ndipangirei. hope ndakaroti ndiri kumupa musonda kuisa kushandisa mvura yataishandisa usiku ndakarara ndakangonzi a makorokoto yambuka asi ndayangodari ndakazoratidzwa iri mhodzi yanga ichiratidzwa kunge yanga yaoma ndobva vapfuka chipfukirwa chiri green chaichipfuka ndobva ndazoratidzwa pasaidi pangu pakasungwa tsapo yomaonyeni iri green yakachena kumusoro ndakaisawo pasaidi panga panakachirwa so yemvura Ndichaedzaka. ndikupatika ndakadaro Hanzi kune chaedza kumberi kweruso rwako. Wanzwisisa here vapwere wangu? Ngazviitwe kuitwa kuitwa vapwere. Hanzi mumba munoda kuenda kunokushwa zviitwe nekukasira izvi. Ndizvozvo. Makavhuriwa audziwa. Zvino iwe mkwere wangu unoenda nawo upinde mukati memusha wangu. Unongovapangira pamusuwo handizvo? Aiwa, Ndizvo zvamkwere. takurai tichitienda. Nehupfu. Right. Ndaivaridze mumba. Ndai bhegi iro tione. Eh, bhegi. Re green. Mune iyo. Farai rakadaro. Yamumwe ngauye atambira. Muzukuru uye ngauye ka. Yauka. Mouya. Give more. Fambisa. Tambira bhegi iroro uende naro mukitchen. Ubva wagara ikoko kitchen kwacho. Uye rimwe racho iri monaki. Mumwe ngauye atambire. Atambira. Name dishu. Siyai takurai iro. Tambidzai mumwe munhu atambira. Eh. Rakadaro. Mbatya dzarini. Right. Handei mukitchen. Changamire tadzoka. Tazadzisa sekureva kwenyu. Munosimuka, okay. Munosimuka mese. Mundiningise. Nda kuti mutarise. Cheda cheda. Cheda cheda. Zvinenge cheda cheda mukire. Kune umbarupe. Tijukire kuti yakwe. Hanzi kwende yenyu. Apa. Eh. Cheda cheda. Zvino nyama zamu Hanzi amai. Sekuru. mukwende yako. Hanzi mukwende yenyu. Mbatya dzishandai zvenyu ndedzangu. Zvino ngowapangirwa. Hanzi mama makadzidziswa here nababa pavakauya? Eh vakandiudza. Vakakupangirai. Muri pamwe chete here? Hanzi muri pamwe chete here? Hongu. Zvino vapwere vangu vapinda mukati medumba rako. Hanzi vazukuru vangu vapinda mukati memba yako here baba? Havana. Vandiringisa. Hanzi wandiona here? Muri kundiringisa here wapwere? Hanzi muri kunditarisisa here? Tarisisa here andopinda mumba mako manorara. Jena. Jena mpwere. Jena. Jena mpwere. Jena mpwere. Hombarume, svika pedyo. Baba uya padhuze. Jungai mubhegi imomo. Zvine simba chitiza. Zvino nyama zamu. Hanziwa amai. Vapwere vangu vapinda mukati memusha. Hanzi vana vazukuru vangu vapinda mumba mako here? Zvakanaka here kugara nazvo izvi vapwere? Hanzi zvakanaka here kugara nazvo izvi? Zvakanaka mpwere? Jena. Itai hana mani makuti Itai hana pwere. Hanzi hana dzenyu ngadzisimbe. Zvino pwere, nhau yandiri kubata imupwere wangu. Hanzi nyaya iyi yandakubata Zvino iyi. yakuda kuti imi mushinga, handizvo? Hanzi yakuda imini kuti muite ushingi hwenyu. Zvakanaka here pwere? Hanzi zvakanaka here izvi vadii kugara nazvo? Zvakanaka. Zvakanaka here izvi? Junga junga. Ndidzikuru pwere. Iwe chidanidzira zita rako. Hanzi iwe unofanira kudaidzira zita rako. Zita rangu rinoitwa Joshua Mbaira Kuendai. Iwe daidzira zita rako. Hanzi iwe Osimiyo daidzira. Mbaira kuenda. Iwe daidzira zita rako. Ndokukasika tono pwere. Ezina Mbaira Kuenda. Musunungurwa upwere wangu. Munofanira kuti musunungurwe. Wanzwisisa? Mazwisisa here? Wapwere wangu wambopinda mukati medumba rako. Hanzi wambopinda mukati memba yako here? Havana. Vaduku vangu. Havana. Zvino zvauya nani izvi wapwere? Hanzi zvino zvauya nani izvi? Zvanga zvirimo kutadza kuzviziva kuti ndo zvatinazvo. Sana rako rakaneteswa ke. Hanzi musana wako iwe wakaneteswa. Zvakanaka mpwere. Hanzi zvakanaka here? Wakatoneta zvokuti kana kusamukwa chaiko ndaingosamukwa chete kugara so. Ndairara chipidiguka. Muri kupanze mpwere wangu. Hanzi imbobuda panze.